Ndokutotsonya. You guys, please, I can't. Uh, please allow me to do this, Ano. Please allow me. Prophet Passion Java is something else. And I believe you can agree with me. Prophet Passion Java is something else. You know, I just have to do this, guys. I just have to talk to you about this. You know, after I released the video yesterday, yanoita nezvenyaya yepfuti yaProphet Passion Java chichichi ndava ndaona chimwe futi chakanda chirauro vachirawo matongues. So I think I'm going to show you the video, but mnemboza brikati ya mateya mantsotso mantsusunya mautetina mungeke tokutsotsonya mautsikia akabati yako maye tokubuda akandi ya kushika takabururuki biyakateterina makauhumba mahumba Zakwana. All right, is that, guys? You know, there. I think I can just say I'm gonna give you two perspectives about this story, about this issue. But you know what, Prophet Passion Java avapererwi. That was avapererwi nezvinhu zvekuita. Every time, every day, we will be having something to say about Prophet Passion Java. I think most mana ndo vari kuzviita. Munonditi say, all I have to do is we do a critical analysis of what is really going on with Prophet Passion Java. Some people yesterday were saying, this guy, I think I'm not toping shit. But if you remember, there was a time when he said, unofana vuma kupusa. Vuma kupusa, kana kuti pusisa. Wana wano yekupusisa, kana kuti wako yekupusisa. Kana kuti yobvuma kupusiswa nemwe munhu. Which is something that works. I can tell you, izvozvoshanda zvekupusiswa kana kuti kupusisa. And basically, that's what life is all about. Kupusa nekupusiswa. But as of today, let's talk about Nyema Tanza Prophet Passion Java. And I think before we do that, let me just read some few comments from the post Yawakaita. I'm just gonna read a few comments and then I'll give you two perspectives. There are two perspectives. I think I will have to tell you that later in the video, but let me just read a few comments. Saka Prophet Passion Vaisa skanzi, God is still speaking. Be empowered. Vaisa matangs awaya. Andika tokutsotsonya. Ukona tichi wabvarisa hashtag yakanzi tokutsotsonya, hashtag tokutsotsonya, hashtag gore gonzo, hashtag pusa, hashtag housecuda, and then twabam. So you know what happened? I remember there was a time I spoke about it and I said, I think when they did twabam, and twabam, it's like sound yekuputika, twa, and it's like kuputika, and then bam, like it's like kuputika, like putika was, I think you understand what I'm talking about. So pane mwabva asvika achitotega Enzo Aisha vati ona vamwe vatega vana naBusstop TV zvikanzi nyeo matsotso ndokutsotsonya ndokubuda nekubhururuka jangililili twabam handisika zvikanzi naGigi no wonder why mangazotatsurana naEnzo manga mobvutirana masasi umwe pastage umwe kuchechi tikadai topusa handisika then zvikanzi pane matangs atichakupai hanzi but Prophet Passion usadaro mana we all know kuti uri kuitisa vanhu hanzi varungu tokutsotsonyai mari kana kungotaura shona unobvuma kuti indini. Alright, I just read a few comments. Awe ndiazonakidza hanzi varungu tokutsotsonyai mari saka noka vamwe varitaura hanzi kutsotsonya, hanzi tokutsotsonya, vamwe vataura kuti zviri kunzi ndokutsotsonya panotaurwa mari, because ukatarisa in the video there are people who are bringing in mari, and there are some people who are bringing in mari vachisvika vachiisa $US on his feet, and maybe you can say on the altar, and Prophet Dara say vari kutsotsonya ndimi vachitsotsonya ndimi vanhu vachiisa bag. Probably that's how his money comes. So I will tell you the two perspectives about this story. Right, number one, pane perspective yekuzvitarisa in the, I think I can say in the way yevanhu vaya vekuti like kune vanhu vagara vasingati like vasingaende kuchechi chichi
vanongotarisa in the way semutasiro wandiri kuita inini handitika wokuti ndiri kupai nyaya iyi vachitaura nyaya yekuti kutsotsonya chichi handitika it's like in the fun way and the fun way ndati pane two perspectives handitika in the fun way yekungoti guys Prophet Passion, why is he doing this? Is he just doing it? Was he just praying in a way yekuti vangatori serious here kunamata kana kuti vaitonamata then papangobudawo mawedzi ekuti tokutsotsonya and then people are now using it like vanhu vautongonakirwa zvitongoti about this guy or when you said good, the second perspective ndeyekuchurch kana kuti ma-Christians, the Christian perspective. The Christian perspective yacho manje ine perspective A neperspective B. Anditika perspective A ndeyekuti kuna vanhu vanototi hakuna chinonzi matongues zvachose, like vanhu vanotara matongues aya whether matongues aya nana rautsunda mautsunde ameno whatever, ivayo hakutorina zvakadaro. Whether munhu aitwa matongues aitwa naPastor Chris, aitwa naProphet Hubert Angel, aitwa naProphet Major One, aitwa naPastor Benini, aitwa whoever, chero akaitwa naPastor vako vekuchechi kwenyu kuAFM kana kuti kuZayoja kana kupi, chero akaitwa nababa Guti, chero kuna vanhu vanotara kuti matongues hakuna zvachose, chero akatoita kupostori, chero chienda kupostori kwenyu kuyakwe any chechi yaunoenda as long as icha zvematangis. Kune vanhu vanototi hakuna chinonzi matongues akapera nenguva yavo chichicha, like all those things dzanyaya dzemabeliefs nemaconvictions. Then the next perspective kana perspective B iperspective yekutarisa matongues handitika in the way yazvakataurwa in the Bible handitika vanhu vanoti isusu we speak in tongues and we speak in unknown tongues handitika matongues atotaura nezvawo matongues ekuti obviously futi kunotori neperspective 1 kweta perspective B1 neperspective B2 handitika ivo futi yanyaya futi yekuti kuna vanhu vanonetsana nenyaya dzemubhaibheri kuti bhaibheri rinonyatsochii about those issues, but handisida kunyanyopinda into nyaya yekuti bhaibheri rinoti chii, but I'm just telling you kuti kana takutarisa in the perspective yema-Christians vanobeliever in tongues handitika Prophet Passion Java tongues avaitaura they are perfect tongues handitika. If you check, there's a book that he actually wrote rinonzi 66 levels of tongues handitika. Matongues ane malevels ndo zvanenge vachidzidzisa kuti kune malevels ekuti unenge uchiti ta ora handisandarenga book racho, but I would encourage you guys, if you want, please go and check it out pa Amazon riripo, and you can buy it and you can probably get in touch with his page, him or something, so that you can get the book kana uchirida. But nyaya yematongues here, Bible ritaura kuti though I speak with tongues of angels, panotori nemascriptures anotaura izvozvo, ndipo aitaura izvozvo, kana ndisina love hapana zvandiri kuita handitika. So it means kunotori nanotonzi matongues of angels handitika, because why would Paul say though I speak with tongues of angels iko kusina anonzi matongues of angels? You see, just like kuti taura kuti ashada kuigira $35 yakabatana yefake, hakutorina original, kasaka why should I say $35 yakabatana yefake? Kana ndikatoko $35 ka yakabatana itori yefake because hakutorina original yacho, but ndogona kukudza kuti kune original $100 kweta fake $100. Saka I can give you a fake $100 because kune tori ne original $100. You understand? I don't know if you can get what I'm saying, but the issue is kunyaya dzematongues kwakeko Prophet Passion zvavaitoita paipa pavaitonamata, kana tatarisa kumatongues kuna vanhu vanobelieve in tongues, Prophet Passion Java pavaitonamata paipaika vaitonamata vamtori muchurch, and it was a very serious setup. He was not joking, he was not doing anything, he was actually praying handitika. And pakuzobuda kwemawedzi avo onza vanozivawo nezvematongues. I don't know kuti matongues kana vachaita inyaya yekuti unenge uri like munhu akasvikirwa here zvazi kuti unenge uchikotara zvavasingazivi, kana kuti you can control the words that are coming out of your mouth handitika. Pakutaura unotaura uchitotaura matongues anonzi futi dzongwa munhu anonati akati la handitika, la ye kana kuti tsa kana tsotsonya handiti. Vamwe tsotsonya according to isusu kutsotsonya masai, but according to matongues acho vamwe kutsotsonya rinotaura kuti coronavirus ngaisauya muZimbabwe. You understand? I hope you are getting what I'm saying now. Saka nyaya iripo ndekudayo, it all comes back to nyaya perspective panyaya yematongues Prophet Passion Java handitika. Chichichi ndokutsotsonya brigadier maumba ngeu chichi probably iwawo pamwe vanga vakuchita zvekunakira, because zvinoitika kuti you can have fun like having fun. I've seen vanhu vachiseka chaivo kumuchechi, kutoseka vachitongosvika vachigumwa vachinamatirwa, so munotanga kupwatika kuseka kuumburuka pasi, varume vakuru nevakadzi vakuru vachiseka. So when it comes to spiritual things handitika takutarisa in the perspective yeChristianity yaiya,
imwe yacho B yacho. When it comes to spiritual things, there are really some things that we might say as namsuru, but it's during namsuru. Like what even the Bible says, good spiritual things are but they are meaningless and they are foolishness to the carnal mind. To the carnal mind. So this is what I'm talking about. Probably my words are Prophet Passion Jara is anana kutskwibida, banana twaba, manana pangomatu tongues. Just that is we do not have an interpreter because the Bible says interpret. And the paper you can interpret yes, just like kuti paunongotaura matongues aunotaura iwewe achitomboti unoteerana nematongues kuchechi kwako aunotaura iwayo do you know kuti tikaenda newe all over the world panokuda kutita wedra unotaura rere pamatongues aunotaura iwewe panokuda kutanga kutoita mwana unotanga usika kuti ona idzi kutaura language yedu dzopengereza probably some of the languages that you are talking about kune vamwe vaya vanobelieve kuti matongues anofanira ari a certain language. Because kuna vamwe vanobelieve kuti kana ari matongues anofanira kuita a specific language. Saka pamwe vangu vachisanganisa, pamwe vangu vachisashona ndokutsotsonya, pamwe vangu vachichara satani kuti ndokutsotsonya. Or probably vangu vachichara kuti ndokutsotsonya imari, like what this guy was saying. You know, these guys, you know, I actually enjoy these things. Ndirikusinakidzwa, guys, please forgive me kana paina ndiri kubohwa nezvandinotaura. But zvirongondiitira fun. Ndakaseka nezuro and ndakaseka ndikati, what is this guy trying to do? What is he talking about? What is he doing?